vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So sezvandambotaura pane imwe episode kuti kugrupu redu ratakagadzira rema-content creators pano mumwe mwanasikana uyo akati kubasa wifi mazuva ano ma1 achitoti mhepo dzacho dzabva dzandisimukira, so ndakabva ndati let me create an email for her, ndobva ndamugadzirirawo zvekare channel. So anokwanisa kungoafoda kunditumidzira mavideos ake ne WhatsApp. Saka ini sezvo ndiine unlimited data ndinenge ndichazomu uploadera. Saka kune avo vari kuda kudzidzira content creation handiti I think tichange tichizoshandisa channel yake mwanasikana uyu kungoti tinge tichingo what do they call this, tichingodzidzisana kuti what goes on. Saka ma-content creators edu awa vari kuita dambudziko rekuti havasi kugona kunyora ma-titles, ende zvekare toda kuvadzidzisa kuti chii chinonzi kutega video rako, kuisa ma-hashtags pavideo rako kuitira kuti rikwanise kuzopushiwa neYouTube algorithm, rikwanise kuselectwawo nealgorithm ringe richizopushiwa kuitira kuti ukwanisewo kuzowanawo ma-subscribers ako handiti nekukasika. So ndida kurekodha screen yangu panapa, ndida kurekodha screen yangu, so tongoti I can take any days. Where do I want it to be? Alright. Alright, saka ndakurekodha screen rangu panapa. So this guy nicheta nichimbopota nichimbomudzosa just checking if it's still recording and stuff like that. Okay, it's still recording and it can go see up. Alright, so guys, alright, so ndo YouTube studio yemwanasikana uyo wandakavhurira channel yake asinga afford data uyo handiti, saka ndakamuvhurira YouTube yake already, ndatomuuploadera. So kune vaya vari kuda kuita content creation handiti alright, can go kurakidza ma-buttons acho. Dashboard ndo panenge pachikurakidza anonzi ma-videos ako, how are you performing, then apa ndo pane content, ndo pane ma-videos ako aunenge wa-uploada, then apa ndo pane ma-analytics acho, just seeing apa ndo pane ma-comments, vanhu vakakomenta unenge uchiudzwa neYouTube kuti ningakomenta ninge akomenta, copyright kana zvezviya zvamunoona vanhu vachinzi varoverana nema-copyright, ndo kwazvinoitwa uku copyright uku. Then kunoku kwakanzi N kunoku, sezvamunongoona kuti mwanasikana she is not yet in the program handiti asati ava kukwanisa kuita sei kukuena. Saka kana kuri kunzi zvake zvikazoitawo Mwari vakamunzwira nyasha, then kunoku vanobva vazomutumidzira message sezvamunongoona hana kana subscriber. So please musubscriberewo mwanasikana uyu. Ari kuti anoita chicken farming handiti, 0 public hours, 0 everything, hana kana chaainacho. Ndakangomuvhurira channel handiti, ndakamuvhurira channel. Saka pari zvino zvatoda kudzidzisa saka ndeavo vari kuda kuzouploada mavideos. The reason as to why sometimes video rako richizoita kana 5 years ringori ne 2 views, it is because you are not telling YouTube what your video is about. YouTube I mean can taura nerurimi rwaamai tese tinyatsokunzwisisa. YouTube paunoisa video harizivi kuti video rako iri riri pamusoro pei. Saka tichida kuudza kuti tichida kuudza YouTube kuti mavideos angu ari pamusoro pei handiti. So zvatinoita ndezvekudai. So candivhure alright, let me do this. Alright, canditi chicken farming handiti, chicken farming in Zim ndo zvamunofanira kuita izvi. Unoenda paGoogle handiti chicken farming in Zimbabwe,
then wobva wavhura YouTube. Kunyange ukasavhura YouTube yako handiti tinongoda this page, let me increase it. Alright, tinongoda videos awa achabuda awa handimona kuti patobuda Kelvin period handiti. So vanhu video ava vari kuti ivo pamba pavanoshanda panoitwa zvechicken farming. Saka tichida kutiwo YouTube izive kuti kunyange zvake ari made, but still pamba pacho panoitwa zvechicken farming, ndo content yake handiti. So we go back turn out Kelvin period handiti akanyora kuti how this poultry farmer is making thousands. So kana tati Kelvin period handiti pa YouTube ndiye number 1 anorekomendewa ne YouTube handiti. Saka what we do is tinobva tadzoka kuchannel kwedu kunoka handiti, then tochicreate a title. To create a title yedu indandangoti hangu just for an example chicken farming chicken farming nama ndichiri nehope ndichangobva mukumuka chicken farming namadhumbe paZimbabwe handiti. So Zimmade Diaries tangoti Zimmade Diaries handiti. Then you just copy command C, command V, then you paste, then you create a playlist of wanyora kuti Zimmade handiti, kuitira kuti if someone searches for Zimmade Diaries playlist rako futi rinobuda. For now we are not going to be writing mazi description akakura, we just paste handiti, then we create like this. Saka takuto create video redu yatrikuta inonzi search engine optimization. We are trying to optimize our video so that when YouTube when someone goes on Google searching for anything, our video is optimized. We are trying to optimize our videos sezvo uyu mwanasikana asati ava nemunhu anomuziva handiti. So we try kuti tinge tichiudza YouTube kuti this is what I do, iri ndo basa rangu iri handiti. So it's not yet public, let's put it on private. Alright, saka nataisa pa private kudaro, then we save the video handiti, then video redu tari save. But still we want YouTube to know kuti video redu iri pamuno recomendawo mavideo ana Kelvin period, since they are already popular. So please can you try to also push my videos alongside vana Kelvin period handiti. Saka what do? You come here, pane pakanzi tags. Kana mushandisa Android enyu, download hii yakanzi studio, YouTube studio musa download pa internet, endai ku Play Store. Kana uri pa iPhone enda ku App Store yako direct, do not download over the internet. Tunda zvinhu zviri original, zvisiri zvekuhekewa. Saka unoenda pa add tags handiti. Apa takuda kuchiudza algorithm ye YouTube kuti please can you try to tag my videos alongside my videos or a Kelvin period handiti. So what do? We write Kelvin period pama tags edu Kelvin period, you see that is our hashtag. Then you go back, kana usati wagona kumemorize, you go back ovoenda totsvaka apa pakanzi tayo aina, then you write again tayo aina, then you tag. So these are just the examples. You keep on tagging and tagging my videos depending nezvaunoita handiti, depending nezvaunoita uchitega handiti mazita evanhu. So this will help the algorithm to know kuti what is your video all about. Then toti kune
vanhu vanenge vachifarira kuona vana let's say for example Drumas handiti Drumas Media. So what you do, you write Drumas Media handiti Drumas Media, then you take it. So munhu anenge achizoonawo Drumas Media ndopaipe paanozoona recommendation yevideo yako, toisa kana tete tilda handiti tete tilda, then we take her, then tovataisa whom else, the most popular shows Vananizer Boom handiti, especially kana muri vecomedy munofanira kunyanya kuisa Vananizer handiti, those are the most popular. Pageto, is it Pageto Stories? I think so. Pageto, yeah, I think so. Pageto Stories, and try kuti the spelling must be correct and this, so that your video can be properly tagged. So do a research, see all your favorite channels and then tag them, tag your videos. Kana uchifarira ma confessions, you also tag Zim confessions and so this will help your video kuti munhu panenge achiteerera ma confessions amukoma Nash and then video rako rinobva razoitwa uchi up next kana kuti rinobva rategewa. So we're just trying to help the algorithm, because the algorithm, it will take a very long time for it to learn your videos and what your videos are all about. So this is what we want. Tatega, the most popular women in Zim, Vana, my TT, you tag Madam Boss, you tag Madam Boss, you tag her, you tag her, Vana Ketina, you write Ketina. Make sure you write their names properly. Kuitira kuti my videos ako ange achizorekomendewa. So let's say if a fan ya maititi kauya pa YouTube, if he or she searches for the latest trending MyTT's videos, then your video will come. The same with Madam Boss's fans. Pavanoya ku YouTube, you also get what a recommendation to their followers. Since you are still growing, no one knows you. Try to do this. Saka YouTube inoku allow 500 tags, but do not overuse these tags, because if you overuse these tags kana kuti ukaisa ma tag azingaenderane nema videos ako, it won't be good for you. Then the algorithm won't trust you anymore. So do not try to clickbait people and do not try to clickbait people kunyepera vanhu kuti my video is about what zvaunengosiri kuzotaura muvideo obva wanyepera vanhu uchida kungoti vanhu vaclick and no one is going to follow you. Munhu anozongona channel yako ka1 obva atosiyana newe. So the most important thing is pa category. Make sure kuti you are in the correct category, because iwe kana uri a blogger onyora kuti comedy, then it's not going to work out. Kana uri munhu anodzidzisawo, go pakanzi education and stuff like that. So this is a blog, people in blogs, and so it depends. And kuna basa zvako, and please turn on my comments, because turn off my comments, it will cause the algorithm not to recommend your video that much. And so keep the comments on. So I think we are done. We save a video, so I'm just using her channel as an example. Then alright, saka panapa tova tabvisa pa private, boom. Right, saka this is it. A video is public, so guys, please chingoza mayo kuti munge muchinoonawo video rake mwanasikana aye akati hanzi data rava kunetsa kubasa. So this is it, guys. This is a channel. Alright, let's talk again in the next episode. Chizodzidzisana zvimwe zvekare. You tell me what you think in the comment section. Kana pasina zvamunenge manzwisisa, you feel free to write in the comment section, and ndichazowandisa a username and stuff like that. But channel yake inonzi Zim Made Diaries, and